One, two. Amen. Patakapedzisira kutaura isu takataura pamusoro pekuti chii chakatanga murau kana kuti kutenda. Chii chakatanga murau kana kutenda. Ichocho chatinenge taona kuti ndicho chakatanga ndicho chatinofanirwa kuiswawo pamberi. Kuti kutenda kwakanga kuripo here murau usati wapuwa, kana kuti kutenda kwakangorakidzwa pamurau nekuti murau ndowakapuwa vanhu vakateerera kwakava kutenda. Zvikanzi kana nyika yakarayirwa nokuti yakanga ine rima guru, mweya waMwari uchigara pamusoro pemvura, Mwari akairayira kuti ngakuve nechiedza, ndomurayiro kawo. Zvikanzi chiedza chakavapo, Mwari wakapatsanura chiedza nerima, chiedza akachiti masikati nerima akariti usiku. Zvikanzi usiku ukavapo, ramangwana rikavapo, zuva rekutanga. Nezuva renomwe zvikanzi wakaona zvose zvaakanga aita zvakanaka. Kuna Adhamu naEvha paakagadzira Adhamu, akamuudza kuti usadye muchero wepakati pemunda nokuti unozofa. Nyaya iyoyo inonetsa kunzwisisika. Asi kuti Mwari wakanga watoona kuti Adhamu anotenda nechekare here? Kana kuti Mwari akangomugadzira akabva amisa mumunda akamupa, paakamugadzira akanga amupa mweya wake. Chinonzi chimweya musachisiyanise nemurayiro noumwari. Muri kuzvinzwa? Kana mukazvisiyanisa makazvipatsanura kuchava kutenda kwakarasika. Umwari hunotiratidza pamurayiro yake, nokuti zvinonzi munhu akarurama zvichienderana nezvaanenge aita zvichitevera kurayira kwaMwari. NaMwari akataura shoko akati tiite saizvozvo, ndiko kurayira kwake. Dzimwe nguva anongotaura achiita kuti tinzwe, tizive, nyangwe nezvinhu zvinenge zvisingati affect directly, kuti kana zvikazongoitikawo kana makazonzwawo kuti zvazvoitika kwakati, kutonga kwenyu kunge kwakanaka zvichienderana neshoko raMwari. Kutonga ndokuita sei? Ndokuita madecisions akanaka handi? Ane umwari asina hufusa. Chandiregererawo pahuro panga pawo. Chakatanga chii murayiro kana kuti kutenda? Todzokera paya pandati enda pana verse 2, pana Genesis 2 verse 24 na25. Mozvibvunza mubvunzo mumwe chete iwowo kuti chakatanga murayiro here kana kuti kutenda? Kana vanhu vaitenda vaigotenda chiiko chavainzi vaitenda pasina murau? Kana makazvipindura ipapo muchanzwisisa zvandanga ndichitaura zviya, zvekuti mashoko aya kana asina kuiswa naMozisi nokuda kwezvakanga zvaitika munana chapter 3 chapter 4, zvinokwanisa kuti Mwari akadai akazvipa musi iwoyo
achitaura here kubatanidzwa kwaAdhamu naEvha. Ndo pandoda kuti mufunge ipapa. Kana akanga azvipa semurau shoko repavhesi 24 na25, tingaridzokeredza vhesi 24 panonzi, naizvozvo murume anosiya baba vake namai vake kuti aite nyama imwe chete nemukadzi wake. Muri kupanzwa? Zvikanzi kuti vaite nyama imwe chete nemukadzi wake. Asi dzakanga dziri nyama dzakasiyana. Zvikanzi murume anofanirwa kusiya baba vake namai vake, mukadzi osiyawo oenda ononamatirana naye nemukadzi wake. Zvino Adhamu akagovana sei Evha? Nekuti yakanga iri nyama yake, yakanga isiri nyama yekumwe, nyama yake pachake iye. Baba vake namai vake vaakasiya ndianiko? Ko amai vaEvha vaakasiya nababa vake ndevapi? Okay, mungati Evha haana kunzwa izvozvo. Kusiya baba namai makuti icheka ukamai. Ndosaka Evha akawanana naAdhamu, nekuti Adhamu wakanga wacheka ukama naMwari, akaita ava vaviri. Icheka ukama here? Baba vaEvha ndiani? Amai vaEvha ndiani? NdiAdhamu aka, ndizvozvo ka? Baba vaEvha ndiani? Amai vaEvha ndiani? NdiAdhamu. Baba vaAdhamu ndiani? NdiMwari. Imi mungati aiwa Evha akagadzirwawo naMwari, saka baba vaEvha ndiMwari. Saka vese vakasiya baba mumwe chete, vakanga vagara vari nyama imwe chete, vakabatana nani? Muri kuona chakaitika? Hakuzi kuti chinhu chakanga chakanaka kusanzwisisika kweshoko raMwari. Ini kana ndina baba vangu namai vangu, kana ndikaona musikana anofanira kunge ana baba vake namai vake, uyezve pane mukana wose wekuti hatizi nyama imwe chete, nyangwe ari munhu wepedyo. Muri kuzviona? Ndokunge baba vake kana kuti amai vake vasina kubva parudzi rwedu. Asi zvakadaro izvo zvinonzi ukama huri pedyo. Mwari hautendere ukama ihwohwo. Ndakakupai muenzaniso wekuti zvakaitwa naAbhurahama, zvakaitwa naIsaka, zvakaitwa naJakobho kwakanga kuri kukanganisa. Vakakonzerawo Esau kuti atadze, akaenda kunotora mwana hama yake, mwana wake zvichida akanga tori mwana wake. Handino kana kuti vanhu vakanga vari vana vose. Zvikanzi akanotora kune munin'ina kana kuti mukoma wake mwanasikana wake kuti aite mukadzi. Chatoo chirwere kaichi. Chirwere chinozokanganisa pfungwa, mapapu, ropa, nyama mberi uko. Zvimwe zvirwere zvatinazvo tinongopa mhosva kune zvinhu zvatinodya, asi Mwari wakasika zvinhu zvose zvatinodya zvatisina kugadzira isusu zvakanaka. Zvirwere zvakubva pakuti vanhu vatinowanana navo ihama dzepedyo. Kupatsanurwa kwemarudzi.
hazvina kunzi aiwa musawanane, maitofanirwa kutorana wekure newekure muchiwanana. Waitofanirwa kufamba rwendo kunotsvaga mukadzi, kukawanikwa mukadzi anoda kuenda newe otora ikoko woenda naye kumusha kwako. Ndirwo rwendo rwakafambwawo naJakobho? Ndirwo rwendo rwakafamba nani? Nomuranda waAbhurahama achinotorera Isaka mukadzi. Vakafamba zvavo rwendo, asi chivi havana kuchikunda. Unoziva kana iri hanzvadzi, rudo rwako rwuri kwaari. Wakaona iwe wakuita chirwere chekuvenga hanzvadzi, hongu munokwanisa kutadzirana, especially muchiri vana. Asi hanzvadzi yako ndiyo hama yako chaiyo, iri hama ine nyama yakaita seyako, nekuti kazhinji munenge makazvarwa muimba imwe chete nababa namai mumwe chete, ndosaka musingakwanise kuwanana. Makatofanana kudhara, muri mukoma nemunin'ina. Pakati penyu apa hapana yatinoti iya sex kana kuti zvombo zvesex. Hapana zvombo zvepabonde, makangofanana. Mukoma kana kuti munin'ina anokwanisa kunge ari mukadzi, asi kwauri mukoma akangoita semurume. Chinozongosiyana isimba remuviri chete. Muri kuona rudo rwuripo pakati pehanzvadzi nehanzvadzi. Mukadzi mutorwa, rudo runokwanisa kuvapo, asi munokwanisa kuonana nokuda kwehama. Esau akakonaniswa namadzimai ake aaida nokuda kwani? Kwababa naamai. Zvikanzi vakanga vasingafariri tsika dzavakadzi ava, hatizivi kuti tsika dzavo dzakanga dzakanaka here, kana kuti dzakanga dzingori tsika dzavakanga vajaira. Ndiri kutaura inini, ana Sarai, ana Rebheka nana Rakeri. Tsika dzavo dzakanga dzakanaka chokwadi? Dzanga dzine humwari here, kana kuti zvinhu zvavakanga vakangojairira kuita? Tsika ndedzavanhu ka, dzinotonzi naMwari tsika dzenyu hadzina maturo. Kana achitaura kuvaprofita, musangotevedzera tsika dzisina maturo. Tsika idzodzo idzi tinofanirwa kutanga tatarisa kuda kwaMwari, toona kuti tsika dzedu idzi dziri kuenderana nekuda kwaMwari here, kana kuti tinofanirwa kusanduka. Murau nokutenda. Kutenda kunotowanikwa kana murau uripo. Kana murau usina kutaura, uri kutenda kuti chiiko? Chii chauri kutenda? Uri kutenda kuti Jesu akakufira? Ehe, unokwanisa kutenda kudaro, asi pane dhenje yekuti unotenda chifananidzo. Hausi kuita kuda kwaJesu. Kuda kwanje kwakutobva pai? Pamurau waJesu, pamurau wani? waMwari. Nekuti Jesu haana kumbobvira azvikudza kupfuura Mwari. Akati zvinhu zvose anoitira Baba, uyezve hama yake ndiye munhu anoda kuda kwani? kwaBaba. Saka patinenge tichitarisa manzwi, hongu nyaya yaAdhamu naEvha yataurwa yekusikwa kwavo, nekuzoiswa kwavo kwaEvha mumunda, Adhamu akamugamuchira.
akangonzi mubatsiri, hazvina kunzi ngavaende pabonde. Mwari ane vabatsiri vakawanda, haaende pabonde navo. Ngirozi dzose dzaanadzo vabatsiri vake. Isu vanhu tiri vabatsiri vaMwari zvakare. Hatina nguva yekuenda pabonde naMwari, asi kuita chi zvaanenge ataura. Adhama ndiye akanga ari mukuru, ndiye akanga ari mumunda, asi zvinoita kuti Eve paakasikwa, hakuzi kuti rakanga riri benzi asina chaanoziva, nokuti akanga afemerwa nomweya naMwari. Chakangozovapo kufuririkana. Kufuririkana ikoko kunouya pamusoro pekusanzwisisa zvinodikanwa naMwari, nokubatira pazviri kunobva pakusatenda. Dai ainzwisisa murau waMwari, dai asina kuita zvaakaita. Dai aida Mwari, dai asina kuita zvaakaita. Wakatorakidza kusatenda, wakazvikudza. Ruzivo akanga anaro, kana Satani wakamupindura, asi wakafuririkana nezvakanga zvataura Satani. Haana kuda kupa Mwari mukana wokuti azvipindurire pamusoro pezvakanga zvataurwa naSatani. Kana tikati Satani at this stage, tingangoda kuti tirukanganisa, tingangoti nenyoka. Satani wakatozova nyoka, atoona kuti izvi zvinoshanda izvo. Akati ndichagara ndichipesanisa vanhu naMwari. Nekuti nyoka yanga ngori chisikwa chaMwari, chaingotongofamba umo munda imomo, chakatonakawo chaizvo, chine ruzivo, chine ungwaru. Handisida kuparidza kuti mungopota muchizvitorera nyoka muchichengetedza mudzimba, muchidzishandisa uroyi, hazvizvo zvandiri kuparidza. Regerai kuita zvinhu zvakadaro izvo. Nyoka dzamuri kugadzirwa kun'anga uku, dzamuri kupiwa kun'anga uku, hadzina kunaka. Zvikwambo izvo hazvibvumidzwe naMwari. Kana patongopinda inzwi rekuti n'anga ipapo, of course n'anga zvinoreva chiremba, asi hazvirevi kuti n'anga dzose dzakanaka. Chiremba aripo kurapa urwere huri mumhuri, nokuti tingavati vapangi vemazano euchenjeri, tingadaro tiri kuputsa. Dai vakanga vari vapangi vemazano euchenjeri, dai kusina varoyi munyika medu, asi vakatowandisa, nokuti ivo vanozoshayiwa mari kana pakasava navaroyi. Pakasava neurwere, ivo vanoshayiwa kuita pfuma. Asi ndo zvavakaisirwa panyika izvozvo, kuti dai vaingobatsira vanhu. Zvino mweya uyu uri kupinda wekuti aiwa vanhu hatingangovabatsira, varipo kuti tiite mari navo, tizviitire pfuma isusu. Patone mweya wani waSatani. Izvo zvavari kuziva izvi vakambozvidzidza kupi? Zvino imi mungade kundibvunza kuti dai ana Adama naEva vasina kuwanana vaizoita vana sei? Ndinofunga kuti ndakaupindura mubvunzo. Vaizowanana nani kusina vamwe vanhu? Ndikati Adhamu akatorwa kupi? Kunze kwemunda? Kodai Mwari akangotanga nekusika munda ndokugadzira munhu kubva mumunda waagadzira. Zviri kuedza kuti taurira kuti chii? Mwari aida kuisa boundary yenyika yani yaAdhama, kunzi gara kusaidi kwako uchitedzera izvi. Ava vari ukuku vane zvavanotedzera zvandakavapa. Hatingati vanhu vakanga varipo vakanga vasina kuitwa naMwari, nekuti tinonzwa isusu pamurau wechitanhatu waMwari
kuti pakasikwa vanhu, mukadzi nemurume, zvikanzi akavaita vakaenzana, asi mumunda weGenesis akangoisa murume chete. Mwari wakanga une chinangwa. Chii chakanga aona kunze kwemunda? Zvichida zvakangoitikawo mumunda weGenesis weEden, ndizvo zvakangoitikawo kunze kwemunda. Hatingazivi, asi kwaifanirwa kunge kune vanhu vakanga variko. Makatarisa pana Genesis 1 verse 26 yandabva kutaurai kuti inoti, ipapo Mwari akati, ngatiitei munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu, uye ngavave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pemombe, napamusoro penyika yose, uye napamusoro pezvisikwa zvose zvinokambaira panyika. Saka Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi, akavaropafadza, akati berekanai. Imovu mati aiwa, vakanga vari kunze kwemunda vaitoberekana kare. Muri kupanzwa? Zvikanzi vakanga vari kunze kwemunda vaitoberekana kare, ndo zvamungataura izvo. Zvinokwanisa kudaro. Vamwe vanoti aiwa, ava vaitaurirwa vakanga vari Adhamu naEvha chete. Hatirambe pointi yenyu iyoyo. Kosei mukugara kwavo kwose naMwari vari mumunda, havana kumbobvira vaberekana, ivo vakapuwa murayiro wokunzi berekanai. Vakazotanga kuzviziva sei vabuda mumunda kuti tinofanirwa kuberekana? Sei vakanga vasingade kuberekana? Muri kupanzwa? Ichocho chakakonzera kuti vasaberekana vari munhingiriri mumunda, ndicho chavakakanganisa vabuda mumunda. Vakanga vakuzvita vanhu vemunda. Zvikanzi nhengerozi dzakawadza, iri denga nderedu, ndokwatakabva, asi makatandwazve. Kana kuriko kwamakabva, dzokerai katione. Vakagokudzokera here ngerozi dzakawa? Dzakadzokera ikoko? Hatikana nhasi. Vana vaAdhamu naEvha nanhasi havasati vadzokera mumunda weEdeni. Chivi chavo changoramba chiri chimwe chetere, kana kuti zvakatanga kuwanda kubva musi wabuda Adhamu naEvha. Kana muchiziva nhoroondo yaAdhamu naEvha, yandisingade kuti munoverenga zvinhu, asi munokwanisa kunoverenga, yerambidzwa kuverenga, ndokwakabva bhaibheri racho. Kana muchiziva nhoroondo yaAdhamu naEvha, munoziva kuti bva musi watanga kubudiswa mumunda iwowo, mukuchema kwavo vabudiswa mumunda umu, vakatotanga kutadza ipapo, vakatotanga kuita mitorododo yezvivi. Ichi chekuzowana ena ichi chakati chatove chemumashure, chekuzoita bonde nekuita vana ichi chakachatove chemumashure. Vakanga vasingatoda kuwanana nedzimwe ndudzi dzakanga dziripo kare, asi vaitodanwa kunzi huyai tiwanane. Vakati aiwa, isu tiri specialist, hatidi kuvaroora ava, aiwa isusu takabva mumunda, toda kudzokera mumunda. Nonga vanga varipo vaingoseka zvavo, vakati okay, chimbovasiyai. Tinoone kuti vanosvika kupi nekusateerera kwavo. Ati zvinhu zvakatozowanda sezvaJudhasi vakatanga kutadza. Mungangofunga kuti Kaini ndiye akatadza oga, kwete. Chivi chakatobva pana Adhamu naEvha. Chivi chakanga chakutongoberekawo chimwe chivi. Hapo ndiri kutaura zvinonzwisisika.
handisi kungoreteka. Mozozverengerawo Genesis 1 verse 26 to 28. Saka ndiri kuti ini nhama dzangu handidi kuti murasike pachinhu ichi. Ndoda kuti munhu, chinhu chakasikwa naMwari, uyezve chinhu ichi chine rudzi rwokunzi munhu, uyezve pasi pose pane rudzi rumwe chete runonzi munhu. Chinhu chepiri chandoda kuti muzive kuti Mwari akagadzira chinhu ichi chine mukadzi nemurume. Asi chinhu chetatu chinorema kuchitaura nyangwe neni ndechekuti Mwari akasika vanhu vakawanda. Izvi mungazvitende kana kusazvitenda, hazvisi kuzokutadzisai kupinda mudenga. Zvinongokubatsirai pakufunga kwenyu. Munofanirwa kuziva kuti mufungiro yenyu inofanirwa kunge iri guided nemirau yaMwari. Makatanga kuisa zvimwe izvi zvokunze musingafunge kuti murau waMwari uri kuenda nekupi, munorashika. Bhaibheri wakaribata unokwanisa kutadza, kana ukasatevedzera murayiro unotadza. Wakaribata ugoita mamiracles uchingotadza chete kusvikira waenda kugehena. Kuzvitenda kwamuri zviri kwamuri, kana neniwo zvaindiremera kuti ndizvitende. Asi nzwisiso ndiyo inofanirwa kutsvagwa navanhu nezivo, uyezve Mwari anopa vanozvitsvaga. Vanhu vakanga vari kunze uko rwakanga rungori rudzi rumwe chete naAdhama, vanga vasangosiyana. Adhama waingova ramba chete, sekuramba kwavanongoita vaParastina munyika yavo iyi. Ivo vachifunga kuti vari kugona ati kuda kubvisa vaParastina munyika yavo nekuvadzvinyirira, vasingaziva kuti vari kutotadzira Mwari, vari kutowedzera zvivi zvavo, nekuti ivo vakatotadzira Mwari kare. Mwari akatoona kuti vanhu ava hazvingaite kuti ndivaite rudzi rwakasiyana nevanhu vari kunze kwemunda, rudzi rumwe chete, vakangofanana, nekuti zvinototaurwa nebhaibheri ravo ravakanyora kuti vakaita zvivi zvakapfuura vanhu vakanga vaparadzwa munyika iyoyo naMwari. Mwari akatosvika kare, zvose zvisati zvaitika kuti ngavagarisana nemarudzi aya. Chakanga chiripo chiko chaifanirwa kuitwa navana veIsraeri. Ivo vakanga vapuwa mirau yaMwari, vakanga vakasimba mumurau yaMwari. Naizvozvo vaifanirwa kuita kuti vanhu ivavo vavapuwa naMwari, zvisinei kuti varanda here kana kuti mamwe marudzi, vauye pakutenda kuna Mwari kuti zvinhu zvivanakire munyika. Asi vakazvikudza nazvo antu, vakazviti haiwa isu takasarudzwa naMwari isusu. Zvikazopera seiko? Vangadai vakaparadzwa. Fange isu tatigarei zvishoma isusu, tinoziva, takangokura tingoudzwa hondo dzaHitler. Munofunga kuti zvaiitika here zvose zvakaitwa naHitler izvi dai vakanga vari vanhu vaMwari? Izvo zvinototirakidza kuti rutongori rumwe rudzi rwakangofanana navamwe vanhu vose. Kana vachiri kufunga kuti vakasiyana namaParastina nemamwe marudzi ose ari munyika yavo arigara muKenani, vari kutorashika. Ichi chimwe chivi kuna Mwari, nokuti tinotozwa kunzi Mwari ndiye akaisa vanhu ivavo munyika iyoyo. Akati imi muchigarai muchitevedzera mirayiro yangu. Zvichireva kuti kubva pamirayiro yaMwari ndokuti tiite vanhu vaMwari. Hazvi zvongoti tinongotaura, tichingofamba tichitaura netumabhuku takazvipfekedza tumaheti nekuzvifuga nezvimashawero nezvimi, tofunga kuti tava vanhu vaMwari. Kwete, vatisi vanhu vaMwari. Dai zvaitwa kudaro, ndingatadza kunotenga gauni kana rimuprista chero, kana rafata nechiheti chake chiyachi, ndingatadza kunozvitenga here ndikazvipfeka kuti ndifambe ndiri munhu waMwari. Asi zvinhu zvomweya. Naizvozvo mweya wako unofanirwa kunge uchiti gedye gedye nezvinhu zvaMwari, murau waMwari.
rudzi rwavanhu ava vairambwa, vari kurambwa, vakanga vachirambwana naAdhama, rwakanga rwakangofanana navo. Nyangwe zvazvo vakanga vane vakadzi vachitowanana, atori marudzi akawanda akasiyana siyana akanga aripo achitogarisana vachitororerana. Ava vana Adhamu vakabuda mumunda vasina murayiro, vasinganzwisise kuti chinodikanwa naMwari chii. Nokuti nyangwe Adhamu ari mumunda akanga asina mukadzi, akanga asina mubatsiri, akanga asina mumwe munhu, asi vari kunze vakanga vatoo nemhuri dzavo. Ava vanhu ava vakanga vakapuhwa chipo chekuita sei? Chekuwanana chatiri kuwana isusu pana Genesis 1 verse 26 to 28. Muri kupanzwa? Naizvozvo kana zvakuzouya paGenesis 2 verse 24 na 25, tangai mafunga chinhu ichi kuti ari kurehwa ndiAdhamu here naEvha vari mumunda, kana kuti murayiro wakanga watovapo kare. Ndakati inini Mozisi zvichida aida kujustifya zvakanga zvaitika chi sure kuti vanhu vakanga vakuwanana paukama veimba yaAdhamu. Kusava vanhu verudzi rwaAdhamu hazvititatidzi kupinda mudenga nekuti takagadzirwa naMwari. Kuva vanhu verudzi rwaAdhamu hazvitikonese kupinda mudenga kana tichiita mirayiro yaMwari. Chinodikanwa kuita mirayiro yaMwari. Rangarirai Jesu zvaanotaura pamusoro pani paRazaro nomunhu akanga akapfuma, kana zvinotaurwawo naJohani Mubhabhatidzi, kunyanya iye Jesu achiti muchashamisika muchiona Abhurahama, Isaka naJakobho vakaunganirwa nevamwe vanhu vamunoti vamwe marudzi, imi pachenyu musipo, vari muumambo hwaMwari. Kuita zvinodikanwa naMwari ndozvatinofanirwa kukudza. Naizvozvo ndinosimbisa ichocho chikonzero chekuti Adhamu zvaakanga ari mumunda akanga akangoita sengirozi yaMwari, achigara oga, aitaurirana naMwari wake, aitaurirana nemhuka, aitaurirana nedzimwe ngirozi. Iye akanga akasiyana zvake nengirozi shoma, asi mweya wakanga uri mavari waizivana nengirozi. Ngirozi yaitoziva kuti kuri Adhamu ari mumunda asiri kune vamwe vanhu. Hakuzi kuti ngirozi dzakanga dzisingaende kune vamwe vanhu, rudhende rwevanhu rwakanga rwuri kunze kwemunda, aiwa, dzaitoshandawo navo. Adhamu waingochengeta zvake munda nokuurima paaidira, achingoitawo zvaanoda, achingotendereka ari mumunda. Akanga asina joko pamafudzi ake. Akaonawo Mwari achiita something, iye aingoda ongoitawo chinhu ichocho, ongoitawo. Kana pane ngirozi dzatumwa kuita chimwe chinhu naMwari mumunda, oona dzichiita, ongodawo kuitawo chinhu izvozvo. Yakanga isiri a must yekuti anofanira kuita, asi aitotodzawo achida zvaiitwa nengirozi naMwari. Handitomboziva kuti sei Mwari akazomupa mubatsiri, nokuti Adhamu akanga akakwana paari. Mwari akangomunzwira utsitsi, akati zvino vamwe vari kuwanana nekuita
uyu angori woga, ava vari kuwanda, iye ari oga. Regedza timupe uyu, timuitire mwana, tomupa achengete mwana, tione kuti anoita sei, anofara here. Kanzi akapuhwa mukadzi, different sex, more beautiful than him. Adamu akanga akanaka, asi chaakaona pana Eva akaona kunaka kwaakanga asina, nekuti Eva akanga ane zvinhu zvaakanga asina. Zvikamushandisa kuti kwakatonaka naye. Ndikati ninzivai hama dzangu kuti bhaibheri risati ravapo, nhoroondo dzavanhu dzakanga dzakanyorwa kumwe. Ana Enoki vaitovawo vaprista nevanyori, nyangwe akazoenda zvake kudenga. Naivavo vanyori vanotaura kuti Adhamu naEvha pavakabudiswa mumunda, kunze kwemunda kwaiva navamwe, asi ivo vakaiswa pavo vega, vakanga vatoripo. Zvikanzi pavakabuda havana kuda kunosangana nemamwe marudzi, vakafunga zvekugara vega vachitya, vachiti Mwari pamwe akationa tiri tega angatinzwire tsitsi akatidzosera mumunda. Vakanga vaakusuwa munda nezvose zvakanga zvirimo.